ndinopira ndinoridza ngoma tese tinoimba. Saka takatanga mutambo uyu wekushanda tichiridza 2022 muna April. Kubvira ipapo takazotanga kubatana nevakomana 5 vatinoshanda navo tigadzire chinhu chakaumika nokuti tinoziva kuti manzi chipo chatakapiwa naMwari kuti tiparidze rudo, tiparidze runyararo, tisimudzire vanhu vanenge vakadzikisirika mumweya yavo. Saka mukana uyu watapiwa nechibuguro tifem mukana wakanaka nokuti wazotipo platform yekuti tigoziva nenyika yese nevamwe vari kumhiri kuti tinowo meseji yatakapiwawo naMwari kuti tichiitewo kuvanhu, tinewo zvakanaka zvatinoda kuti titikewo pakati penharaunda yatinorarama. Ndinotenda ine ndinonzwa kufara nekukunda kwata